mushure menguva dzinozi handotenda tete handina kubvira ndarova madrugs asi nauya ndakasangana nayo pamadrugs ndakatombopindurwa ndakarara munhu akatozoita zvokutovhunduka kuti vomune munhu lakirira kuti ndandakatorarawo neboyfriend yangu yandandakatorara nayo right anokona isi chida kutombanya mbata kana kutongopinda pamba pemunhu takatopaza totora magudzi anozona mapiritsi epabondai arimo mudzimbomo unokweshwa nemurume shuwa ushekuzoti nhasi chiko chirongwa chanhasi ichi muri kuona chakakosherei nzvimbo inenge Epworth? Chakakoshera kuti tigarewo zvakanaka nokuti nzvimbo inoyi zvanyanya madrugs munomo atorimo ende vanhu vanotengesa shuwa akazara ezvinozvi kana mudzimba umo hatichatomborari munhu anogona kungouya kungokupindira just kungosvika achitogujunura dhoo senge akatoziva kuti hapana kana munhu wechikadzi anogona kutokurepa senge ndakatombopindirwa ndakarara munhu akatozoita zvokutovhunduka kuti vomune munhu lakirira kuti ndandakatorarawo neboyfriend yangu yandandakatorara nayo bva akabuda ndobva atisi saka munomo kana kurara vanhu vanomwa madrugs havarari senge rinonzi dombo iri dombo harina kumira musha apo vanhu vanoritengesa vachiti hanzi rine mari yakawanda kudarika madrugs ese saka ndonoti domboka hariti ipapo pada umbonyatsodzisa zvakanyanyisa padombo apa dombo harisi right. Imi semadzimai panoitika abuse mataura imi mukati varume vari kurovai mudzimba umo pamunorohwa mameasures api amuri kutora ekuti muzviprotecte kuti musarambe muchishungurudzwa mudzimba? Ezvinezvi sezvo taakuziva kwekuchemera tinongonyarara mudzimba umu tingoti pamwe zvichapera sezvo ari murume wangu ndingamusungise rega ndingonyarara sezvo iri hama yangu ndingamusungise asi unozoona kuti zvanyanya ezvino taakuziva kwekuchemera saka ndinotenda kuti mauya kuzotigadzirisa pamwe zvingaitewo nani pamwe tingagorawo zvakanaka pamwe mbavhawo dzingaitewo shoma munomu nokuti munomu ndo makazara mbavha chaidzo idzo dzemaguka iwayaya ende vanenge vachitobatsozva kuti mari yaya ndiri kunonotenga madrugs hapana kana mari yekuti vanokwanisa kuti mari ichengete mhuri havachengete mhuri ndosaka muchizoona munomu makanyanya mahura hysterek akanyanya nenyaya yekuti varume vacho havatichengeti vanenge vachingotenga madrugs vachiona kuti ndo akanyanya kosha kana izvinezvi kana ivo vanhu vechikadzi hatipe varume chete mhosva naivo vakadzi vakunwawo madrugs kuti iwo uri kuwana simba nemadrugs saka ini ndakumwawo madrugs tienzani kana tichimamisana tochinyasomamisana nokuti tese tine simba rekurova saka vakadzi vari kutomwawo nedombo iri vari kutoputa havasi kutorarawo mudzimbomo vakadzi vachevo havasi varume vega nevakadziwo naiwo mafuta aya ataurwa aya mafuta iwayeye magaro nemazamu aya inyaya yekuti varume vanenge vachida magaro vachitiza vachinohura vanoti zviri nani nditsvagewo nekuti ndinosiyiwa nemurume kuti hanzi hauna magaro unobva asvika ubva ati hauna magaro dzimwe mwana kana kutotadza kana kutovata newo ototsvaga mari yekunokecha kuno kuma$3 anogona kutoenda unokecha iwo atosara asi zvinenge zvisiri right noti zvinokwadza nyama yako yomunhu asi unenge uchitira mumba kuti pamwe zvingaitewo nayo mapiritsi ataurwa mapiritsi epabondai arimo mudzimbomo unokweshwa nemurume shuwa ushekuzva kuti nhasi chiko nhasi kochi unoziva kuti pamwe ndiwo mapiritsi aya saka zvinhu izvozvozvo dai panhu pagadziriswa ipapo vanhu ngavambosungwa zvakanyanyisa vanhu vari kuita izvozvoka ngavambosungwa nekurova mudzimba umu ngavagadziriswa ngavasungwe varume ava zvekuti hanzi nomudzira tsitsika mangwana anokubaya nebanga unoshota kwenyu kwete kwavo. Imimi semunhu wemubereki mataura imi mukati mune vana semubereki chii chamuri kuitawo kuti muchengetedzewo vana venyu kuti vasakurewo vachipinda mune zvemadrugs izvi? Vana tiri kumbozama kuti pamwe ukamupawo mari yekuti atsvagawo zvimwe zvekuita ka ndipfunga kuti zvemadrugs zvinozonyanya
nekuti nyaya yekuti anenge asina zvekuita, haana zvekuita, haana kana basa raanoita. Ndapuwa kamari itawo zvekutengesa-tengesawo, handifungi kuti zvemadrugs angazvitenga, handifungi. Bari futi chandakaona uko ndati mwana adaisoka enda kune vanhu vemutemo, amborohwa kuzvambaradzwa chaiko, akarohwa akawanda. Handifungi kuti anozvitsokorora futi. Baba, ndinoda kubvunzawo muupenyu hwenyu makamborovawo madrugs? No, handina kubvira ndarova madrugs, asi nauya ndakasangana naye pamadrugs nekuona vanozviita handina kufara nazvo. Ndo zvakaita kuti ndirege kupinda mazviri. Mushure mukuona kuti saka zvinhu zvakaipa izvi, asi ndaida kupinda mazviri because kushamwari dzangu dzandaitamba nadzo ndakadziona ndikati saka chiminzi vanhu vanenge vari mulevel, but level racho ndakashayuza kuti level rinenge chitauro kunzi level ripi iro, but ndakatadza kunzwisisa kuti nditi level racho rinenge chitauro nevamwe vangu nderipi, asi madrugs haana kunaka. And chinja kudzidzisa vehama dzangu dzechidiki dzangofana neni, madrugs is not good because angofana ne-HIV, which means itori nani because une mapiritsi unokwanisa kunwa anokuraramisa, but madrugs which means story right. Saka baba, semaonero enyuwo chirongwa chaitwa nevezetarapi pamwe chete neveKuSplash ichi chakakosherei munharaunda yenyu ino yeEpworth? Chakakoshera tete, chirongwa ichi chakakoshera kuti kune vamweni vanonzwisisa panjere dzavo vachadzidza mushure mekutaurirwa nekunzwisisa, vachange vari vanhu vekutoti either nyange zetarapi kanzi yabva pano pachiremba, vachava vari vanhu vanenge vachidzidza mushure mekunzwisisa kubva kune zetarapi police. Saka handingawane mazhinji, but kune mumwe nemumwe because pane zvekuti wataurirwa unzi so, but kune anenge anzwa anenge aita se anzwa, kune asinganzwa acharamba achikondinya panhau dzake dzakagara achiita nguva nenguva. Asi ndinotenda tete neprogramu renyu ramauya naro nhasi uno, iprogramu rakanaka rekuti mudzidzise wechidiki mushure panhau yemadrugs, asi mushure menguva dzinodzi handotenda tete, ndotendesa zvakanyanyisa kushure mekudzidzisa nekuti vazodai mushure mekutaurwa mataurirwo ari kuita padzino nguva. Tete ndotenda zvangu. Kune anonzwa anongonzwa, kune anonzwa asinganzwa haanzwe acharamba achiendera mberi kusvika zvazomupinza panguva yakaita yakaoma. Right, anokona isi tichida kutomupanya mubata kana utongopinda pamba pemunhu takatopaza totora magudzu anozviona totora zvinhu zvese takatoisa pakanaka pane womu anoona panodziya anozvibata right. Saka izvi ndo zvinoitwa nevanhu vanorohwa nemadrugs kuti vanopedzisira vakupara mhosva handiti because chinoitika pamadrugs unochimada handiti, but mari hausi kuenda kubasa hausi kudidi, but uri kumada because you are now addicted. Saka unopedzisira vakutora mudzimba dzevanhu handiti. So ndambotaura zviya kuti vabereki futi vanopedzisira vakusaremekedzwa, havachaonekwi kuti ava ndimai vangu ava ndibaba, vanenge vakunongedzerwa nomunhu. Saka tiri kuti say no to drugs as Epworth and as nation. Zakwana. I just want to thank the media team and the zetarapi and KuSplash team as well for this wonderful campaign. Today we are in Epworth. We are trying to denounce the drug substance abuse in Epworth. We are doing this as part of our social corporate responsibility as KuSplash. We are saying say no to drugs, say no to Nemutoriro, say no to VeGuka, ghetto youth Guka. Why? Because madrugs are anachanotipa, madrugs are narwendo, madrugs are anachanokupa mukati meku life, anokuparadza
vakawanda tavasiya, vakawanda vafushirwa nekuda kwemadrugs. Saka tiri kuti isusu say no to drugs ende hatisi kuzomira. Nhasi tiri kuEpworth, kuHopley tiri kuuya, kuchitungisa tiri kuuya, Zimbabwe yese ngaitarisire kuti tiri kuuya. And I would like to appreciate the effort of the media team. Vanesu vari kupusha kuti tirambe tichipusha nyaya iyi iende kwese. Tiri kuti munhu wese ngaasiye madrugs. Munhu wese madrugs haana kunaka. Right, chekutanga chinokanganisa madrugs chinorwadza ndechekuti ukatanga madrugs ndinoona sekunge ndipo panogumira upenyu. Why ndadaro? Nekuti chinoitika pamadrugs akaita sedombo, munhu anotanga kutengesa hembe dzekupfeka chaidzo, munhu achakwanise kushanda, munhu achakwanise kuwirirana neveukama chaivo. You find kuti kune mumwe munhu wataitoziva kuti anenge ane mbiri yekugona chikoro kana kuti ane basa rakanaka, asi nekuda kwechinhu ichi chinonzi madrugs, right now tikamuona hachisiri munhu. Zviri kuparadza utano hwake, zvoparadza upenyu hwake zvakare. Saka tarasikirwa nevakawanda nekuda kwemadrugs aya. Ndo zvakaipira madrugs. Uye mhuri chaidzo tikada kutarisa mudzimba, vakadzi chaivo. Ini ndinowanzofarira kutaura ndichirwira kune kodzero dzevakadzi. You find kuti vakadzi chaivo they are being abused nevanhu ivava vemadrugs, because munhu anoita zvemadrugs hanzwisise. You find kuti anorovera munhu kana kanhu kadiki kari kungoti kanhu kekuti kaifanira kungonzwisisanwa chaiko kuti vanhu vangonzwisisana. Izvozvo zvinoita kuti zvitikanganisire ungadai kana mamarriage atinawo. That's why muri kuona zvino zvikuru kuitwa kurutonge kuri kuwandisa masingle mothers. Hakusi kuti vanhu ava vari kuda, but toti mukadzi alright, munhu achangobva kuroorwa, murume otanga kuita zvemadrugs. You see, hachawe kumba kwacho akungoya angowo murume wezita. You find kuti mukadzi angagarire zvakadaro, kana kuti akungoya achirohwa, mukadzi angagarire kurohwa here? Vakadzi vanovinga rudo pamba, havainge zvekuzo. Hakuna munhu anoda munhu wemadrugs, hakuna munhu anofarira munhu wemadrugs. Why? Because those vanhu ivavo vari violent. 1, 2 havatonzwisise. Chero kada kuedza kuti ukapauri kutraya kuti oroda kutoexplaina kwaari chinhu chinomubenefita, anoona sekunga uri kumurwisa. So saka vanhu vari kurarama world yavo yekuti iri kurwadza kune vanhu vasingazviite. Saka zvinhu zvakaipa ende zvakashata zvatisingatombokurudzire kana kawanda. Tese tine basa rekurwisa denda iri, tese tine juti rekurwisa chinhu chinonzi madrugs. Saka tiri kuti kune vasiri panapa vari kuona izvi, kwatiri ikoko ngatibatsiranei, kwatiri ikoko ngatirambei chinonzi mutoriro, ngatirambei chinonzi mbanje, chese chinodhaka, tumbwa, hatisi kuchida, ngatibatsiranei. Ende isusu kunyange musiri muEpworth nhasi, kwamuri ikoko tine tarisiro yokuti imimiwo muchatanga zvirongwa sezvakaita sezvinozvi, muchibatanawo nesu kungadai kana mukazobatanawo nevamwe. Asi isusu tiri kuti aiwa kune vese vanoda kubatana nesu kurwisa nyaya iyi, ngatibatanei tirwise, nekuti chatisiri kuda kuti vanhu varasikirwe neupenyu nekuda kwemadrugs. Tinotenda imimi sebrand reKuSplash zvinokubatsirai sei kana vanhu vakarega madrugs? Chinotibatsira ndechekuti hatisati tataura kana kubrand, ndechekuti imo mumba chemo matinobva isusu vacho naveKuSplash, kumba kwekutotiwo kune vanhu vanogona kuita chinhu ichi. Saka tikatangirira kudaiwo zvaakureva izvo kuti kunyange kweduwo isusu handichafe ndakazoonawo dambudziko rakadai kana izvo zvinhu zvakapera kwatiri. Then touya panyaya yebrand ramataura, ava vanhu ava ndivo vatengi vedu vavo. Saka vakaparara, isusu hatingafarire kuparara kwevanhu ava. Tinokurudzira nekuti ndivo vabereki vacho vari kutengera vana vacho madrinks aya. Saka kana mubereki akuita zvemadrinks, achakwanisa kuchengeta here mwana kana kumutengera drink? Haachakwanisi. Mababani. Saka isusu tiri kuti vanoda vese kubatsirana nesu, ngatibatirane pamwe chete kurwisa chinhu chinonzi madrugs.